Nhasi tabuda takananga kuGlendale Davaya Farm kwatakazoona vaMistake Chitsinde vane makore 44 ekuberekwa. VaMistake Chitsinde vakasvika pavakaita njodzi kana tsaona iyo yakapotsa yavasiya vave kuda kufa. Aiwa, nyaya yachona inorwadza nekuti vana vavakachengeta, vana vavo nemudzimai wavo vavakachengeta vakazoenda kwababa vavo vakadzoka vave kuda kuvauraya. Aiwa, tichida kutendai pano paSaint TV nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Uri munyowani usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page Saint TV. Aiwa, handei munozvinzwira. Baba makadii? Ndiripo hangu, makadii zvenyu baba? Aiwa, tinofara. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye kuno kwatiri ndekupi? Zita rangu ndinonzi Mistake Chitsinde. Ndinobva kwaMurewa. Alright. Kwamuri kunoku ndinogara panonzi paDavaya Farm. Alright. Baba, pane dambudziko ratakanzwa kuti makasangana naro nevana komana venyu. Mungada kutitsanangurira kuti zvii zvakaitika kubva pakutanga? Ya, notaura ndichiti pavana ava inini naadzimai wangu patakatanga kukonzana naadzimai wangu. Wakanditaura kuti nemwana wangu. Alright. Handiti zvinonzi kana watema muti wotozviwa nemasanzu acho. Alright. Wana ava vanga vari vadiki zvechokwadi. Takakwanisa kuvarera wana ava kusvikirana wakura wana. Wane madzimai avo, wane mhuri dzavo. Alright, sa vana ava makasangana naadzimai, vana vaiva nemakore mangani panguva? 5 years, mumwe machona anga ane 6 years. Alright. Alright, sakura kuti makavatora pamakawana naadzimai makabva mangotora nevana mukatanga kugara navo ndimi? Amen. Alright. Muchivariritira? Ndichivariritira. Chikoro wakazotorambawo wega, ndaitovaendesa zvikoro. Alright. Ichokwadi. Alright, saka zvadaro ngatitsanangura zvadaro vakazotora nzvimbo vawana madzimai avo zvichizofamba sei? Wawana madzimai avo, wakomana avo wakura, wane ma 21 years. Alright. Baba wavo wakazongerekana wauya. Alright. Kubva kwaMurewa wachiti ndauya kuzokumbira wana. Alright. Wana vandauya kuzokumbira inini ndikuda kuti kwaita mari kumusha kuda kuti vambotsvaga mari. Baba wavo vari kuti wane maini. Alright. First time wakauya wakakumbira wakomana wavo takavabvumidza panapa kana madzimai angu anondihwitinisira. Tikachita aiwa takurai zvenyu wakomana, kana muchinotsvaga mari newakomana aiwa takurai zvenyu wakomana. Bva wazodzoka futi wakati ndauya kuzotora futi waroora. Hatina kuwanyima waroora, takavapa waroora futi wakatakura waroora vaya. Mukomana wani ndiye akakwanisa kuzodzoka. Ndotanga akarima soya beans yake. Adzoka mukomana uyu. Akadzoka mukuru kana kuti mudiki? Mudiki. Alright. Ndiye akadzoka. Adzoka kudaro mukomana uyu nemadzimai yake bva wapura soya beans yavo. Saka panga pane nyaradzo yatezvara baba wemadzimai yangu. Alright. Saka panyaradzo apa panga pakagara tatakagara nofunga panapa pamba panapa. Munin'ina yakakasira kudzoka uye. Uyu mukomana uyu mukuru uyu wokukumbirwa nababa iyeyu paakauya haana kukwanisa kuuya kuzotimhoresa pano, akauya zuva riri parira. Alright. Kuroti akasvika ari masikati. Akasvika ari masikati. Muroora ndiye akasvika pano pamba akanimhoresa, makadii zvenyu baba? Ndikaiti tiripo makadiwo. Ndikachiti kuri sei kumusha? Zvainzi kumusha kuri right. Ndikaiti maigara zvakanaka? Zvainzi taigara zvakanaka. Aenda kumba kwake uko Muroora. Kumanheru kwacho kwatodoka ngangoti kuma 7 ndopa akatanga mukomana mudiki kutukanidzana na sekuru wake. Pandakamudzuma inini ndopakaita dambudziko. Kumudzuma kwandakaita ndopakaita dambudziko. Kuroti pamaida kuzama kuti vasa kumutsura kuti asatuke ana sekuru, isisu tiripo ana na baba wake ndine wanyarikani wanenge waripo. Iye mukomana akabva atojamuka izvozvo bva atotanga kutondirwisa. Atanga kundirwisa nofunga shuwa takarwisana apa zvapera haana kundibatira chakaipa. Alright. Mukoma wake uyo yanga asati auya papi? Pana.
panapa kubva abva kumushana baba wake wanga ari kubva wako achinwa doroko. Pa time ya wakasvika uyu baba wacho na nemukomana uyu inini andiri pakona apa pemba iyi. Sana ndiri pakona pemba iyi waida kutondibvarura dumbu mukomana iyeyo. Saka zvadaro dzaiva kumanguva ipa paakazodzoka mukomana uyu achizokurwisai kuzoti munatosvika pakuti azokuchekai nebanga? Kuma 11 dzeusiku. 11 dzeusiku zvototi ndakatoita lucky rekuti ininiwo dai nasina kuita active inofunga maiona hembe yangu. Aifana kutondibvarura dumbu dai maura ese dai ndakatofa. Ndakakwanisa kuita active. Pandajamba vanobvarura hembe. Panaona kuti munhu yari serious ndakamupa chest anogona kundibaya akandiuraya. Pandakutanga kuita fanike ndikumutiza ndakamupira musana akasvika akandibaya musana. Paakanodzura banga achitanga kunanzva ropa rangu ndopandakamubata ndichida kuziva kuti ndiani noda kuti wanga wausiku. Kunanzva ropa rabuda paakubayai. Paandibaya. Ndopandakasvika ndichimubata inini. Ndakabva ndamubata pateme painanzva ropa ndakamubata ndikati uyu munhu unofana kufa naye ndoda kumuziva kuti ndiani noda kuti usiku unoyu. Saka pazvaitika izvi panga pasina vanhu here vanga varipo panze? Vanhu vanga varipo. Munin'ina wake akazotomucheka maoko aya neapa achibata kuti iwewe wakubaya sei baba. Ini ndarwisana nababa haina kuwabatira chakaipa, iwewe wakunobata chakaipa. Ndayei. Saka zvichiitika zvese izvi chii chakatanga kuuya mupfungwa dzenyu? Manga kana kuti kumashure makamboita dambudziko nevakomana here pakukura kwavo? Aiwa, pakukura kwavo haina kuita dambudziko nawo. Ende kana pakuwachengeta kwandakaita hakuna kuita dambudziko. Hakuna kutomboita dambudziko ba. Kusvika wakure wari pawari apa. Wana wasvika pakuroora. Sama itongogara navo kusvika pakuroora madzimai avo vari muinavo kuno. Ndizvozvo. Saka ndakatovatoresa zvimabhethi ndakavatoresa zvitupa. Watori nesenemu yangu inini. Saka mazuva ndinotopererwa kuti munhu akasvika pakutonanzva ropa muchitoona. Ichokwadi. Aiti makazombowana mukana wekutaura naye here after izvi zvese zvaitika? Iye dai anga aripo aigona kutsanangurawo. Inini kuti ndiwane mukana wekutaura naye panhau dzakafanana neizvo dzimwe dzenguva ndinogona kuita chiki. Ndati zvaakandiitira patime yacho akandiratidza usatanist. Zvokuti papa nditori nepeni imwe yakaoma. Nezuro ndakaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara. Dokta akanondibvisa futi ropa pachironda ichochi. 15 mils dzeropa. Saka musi weMonday ndikudzokera futi kuchipatara kuti nditorwe scan kuti waone kuti wanga iro riri sei, riri kubuditsa ropa iroro. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya yatinayo panapa. Baba vakapinda nedambudziko rekuti vane mhuri yavo, vana vakomana vavakachengeta. Vana vakangozoti vachibva kwababa vavo vakadzoka vapanduka vave kuda kutosvika kunyangwe pakuvauraya. Ndofunga manzwa zvese zvavanga vachitsanangura. Aiwa, ngatisanganei zvakare pachikamu chinotevera.